pamusoro yedare pamusoro imomo zvauya nenyaya yakamhangarana mugove mudzamiri ati iri nhau yerora damage claim kubva kuna Tinashe Fidelis Karimanzira pamwana wavo anonzi Fadhiso Josephine Mudzamiri. Iri nhau yakazogarirwa pasi pakati paamai vaTinashe Mudzamiri, Tinashe Karimanzira namunyai wake munyai zita ndiani? Brighton Madziso. naBrighton Madziso. Ikakurukurwa iri nhau yekunzi vave kugokwanisa kubuda nedheti rekundoroora, uyezve munyai akanzi agoenda kunonona ana Tezvara kutora Josephine adzokere kumba mushure mokunge amai vaTinashe vatokurukurwa navo namama. Ndo nyaya yandadzoka nayo mudare mavo. Ndichakumbirawo munyai kuzivisawo dare zvamakazokunda kuita mushure mokunge matumwa kuti munodzosa munotora Fadhiso Josephine kubva kuvabereki vake adzokere kumba, uyezve nedheti ramakanzi mozotipawo dheti rekundoroora rekunobvisa pfuma pana Tezvara. Pakunotora Fadhiso amai vake handida kubudirira nekuti amai vakati hasiri maoko mavo, amaoko mana Tezvara mana baba, saka vakati ivo havakwanisi kumuririsa kuti ange achidzokera kumuromo wake. Kufunga dare ringade kuziva kuti makasvika here kuna Tezvara kuna baba vana Fadhiso mukavazivisa shoko racho. Changa chiri kuitika apa ndechekuti hatizive kuna Tezvara nange chiri kusiyana ndekupi pavari. Asi Fadhiso haana kukwanisa kunge achikupai nhamba here kana amai kuti mukwanise kubatana navo? Kwete, havana. Saka neimwe nzira sezvamakatumwa namambo kuti Fadhiso adzokere kumba haana kukwanisa kudzokera. Chokwadi. Achiri kugara kwana mai vake. Achiri kwana mai vake. Chechipiri, makazokwanisa here kunokurukura nemhuri yekwana Karimanzira mukava nedheti rekunobvisa pfuma? Dheti chero haana kunge rapo. Vakatongomirira kunzwa kuti taona kuti ana Tezvara, taona ana Tezvara, ndataura nana Tezvara kuti anokwanisa vachiri kuronga kwacho. Ndinoimba pamusangano wakapfuura muchikurukurirana namambo. Mambo vakakuzivisai kuti zvekuonana nana Tezvara izvozvo mochisira ona mambo. Imi michiendai munouya nedheti rekubvisa pfuma kana ndichitondera zvakanaka. Sandizvo here? Dheti chero rakasara apo, harina kubudirira, harina kugadzirwa. Saka zvose zvamakatumwa namambo kuti munoita hapana chamakabudirira kuita? Ndakaita asi zvakaramba. Hazina kubudira sekutarisa kuti achiitawo. Ndofunga dai ringangoda kuzivawo zvakakwana zvakakutarisai kunge muchibudirira kubuda nedheti. Vakwasha vakati vasati vagadzirira ende kuti ivo vanyatsonge vachirongeka kuti dheti ribude, vaitarisa kunge mudzimai wavo vainaye zvakataura kuti mudzimai anoroorwa ari kumba kwemurume wake, saka hazvina kuzobuda seizvozvo. Padare kana pane zvimwe zvamungada kuziva makasunungurira muchibvunza mhuri yekwakarimanzira nemhuri yekwamudzamiri. Amwene vakati kudiko panyaya yachona
nokuti chaitotarisirwa ndechekuti ivo ndo vaizokwanisa kuti kunobva mari kuwanike nedheti racho vakati kudini. amwene vangotaurawo kuti vaitokwanisa kunge vachiita urongwa hwekuzopa dheti kana vachinge yaimuroora vacho vanga vainaye zvakanaka. Fadziso, ndakakumbira kuti udzokere kumba. Chii chakaitika? Kudzokera kumba vakauya vachiti tauzotora mhuri. Saka pakuya kuzotora mhuri vakanzi imi mamuye kunani mai direct. Mwana uyu haana baba vake uyezve ana sekuru varipo kuti munokwanisa kuva approach motaura kuti tauzotora mwana. Saka Samtumi makamupa here kukuenda? Vanadzo nhamba dzacho kumba kwavo vanadzo dzana sekuru dzese vanadzo. Samtumi makaita here zvana sekuru zvokutaura kuti handina kukomana hana kuti taura kuti anozana nasekuru kana kundipa nhamba dzavo. kubva pekutanga pakuroorwa chiko chakaitika pamakatanga kunoroora pane makaitei? Tangoenda ndichitsvakirai kuno kupa kwana Fadziso. Kuri kupi? Kwamungati ikoko. Kwamungati. Iwo Fadziso vabereki vako ivo vari kupi? Baba amai? Mai varipo, baba vari kumusha. Musha kupi? Kwagutu. Saka dare rekuroora iri rinogarirwa kupi? Kwagutu ikoko. Akamboya mari yakauya muri kupi? Baba varipo here pakauya mari kutanga? Vanga vasipo. Amai vari kuno kubaba vari kwagutu? Chii chakaitika? Baba namai vakasiyana? Baba varipo panapa here kana kuti? Pana hanzvadzi dzangu dzavatuma. Vana Tezvara, tiudzei tinzwe. Ndinisu tiri kuramba tichivhiringidza nyaya iyi kuti isafambe. Isusu tiri kutokirieta mukaha uripo pane kuti tifambe rwendo rwokugadzirisa tikutoita situation itiita wese. Musore mama. Isusu sana Tezvara hatitambudzi kana kuwedzera pamusoro pemwana wenyu. Asi mashoko enyu ndokuti pazvakatanga kusumuka sokunge pasingachawirirani ndo patakapindawo napo tichireva pfuma. Asi izvozvi hapana chatinoramba tiri taapproachwa kunzi tauya kuzotora mwana wenyu nenzira yokuwirirana kuti hatisi kupesana kwasha. Changonetsa bedzi inyaya yemugariro wake wazotisumudza kuti wopedzishaikwe papiwa zvizvi zviri kumbofamba sei. Saka tinoda isusu kuti urongwa hwedu hurongeke from A to Z takasununguka. Sezvatiri kunzwa kuti panonzi munyaya akatumwa kunzi shingai kuna Tezvara munoningirikira. Isu tiri padhuze tiri muno muHarare zvokuti dei vakatifonera taiva tokurukura. Ndakagara pasi namai vatina Shemunhu, ndikagara pasi naye Samtumi sezvandakanga ndamboreva. Ndaitasira kuti ndeimana ndakakuona isvondora pera patikaita dare zvakapera paseri pananga ndati mudzoke. Ndikati Samtumi enda unotora Fadziso kwana Tezvara kuti zvanzi namambo sunungurai mwana adzokere kumba kwake. Mai vemukomana ndakataura navo ndikakurukura navo kusvika pandakakurukura navo zvimwe zvacho handingazvitaure muno mudare. Asi zvese zvandakataura navo Samtumi anozviziva. Ndikavaudza zvandakati ichi handidi, ichi handidi, ichi handidi. Kana tichiita nyaya yedu ngatiitei ichi nechichi nechichi. Handitore zvandakataura Samtumi. Mamwe macho madetails handikwanise kuataura muno. But amai ndakataura navo takagara. Vakataura ivo nemuromo wavo kuti ina handina dambudziko nemuroora wangu. Ndikavaonesa matambudziko aripo nezvimwe zvacho zvakataurika. Zvandakavaudza kuti apa ndipo pari kuwira dambudziko redu apa. Pagadzirisei. Tikataura, tikakurukura, ndokunga takatogara muno munguva inokudarika 1 hour tichikurukura. Nyaya huru yavakataura yaive kuti hatisi kuziva kuti vana vaTezvara vari kupi. Ndonyaya yekutanga. Yechipiri ndeyekuti hatisi kuziva kuti kana tinoroora kupi. Tikaziva zvinhu izvozvo takasununguka kuti tigadzirise tisimuke tiende. Asi kana tisati taziva tinoremerwa kuti toronga takaenda kupi.
ndonyaya yakabva hombe yakabva kuna mai kuna amwene vakwewo. Ndopandakati chiitai kuti mwana adzokere kumba uku. Iwewe Samutumi mochienda mukurukura naamai vafadziso animati vari mamukati tichimowirirana kuti dare rekuroora riri kugarwa kupi. Kana dare rekuroora kwataurwa kuti riri kugara kupi, Samutumi wosimuka zvakare woenda kumhuri yekwakarimanzira wovazivisa kuti vana tezvara vati dare rekuroora rinogarwa kwakati. Dare rinobva rachirongwa, vanhu vosimuka voenda kunoroora. Nekuti Fadziso handakatizira, Fadziso ane mwana handiti. Saka tikamutora tikanga takagara naye hatisi takutoputsa here imba iyi. Vachaita serious here vana? Nekuti ivo vachabva vapeta maoko kuti handiti mimi mwana wenyu matora. Isusu weida ari kuno, saka regai tingonyarara. Vogara vakanyarara, mogara makanyarara. Wozipo nyaya yeduka dai paine ari kuramba, dai vana Karimanzi ava vati vari kutaura zvokuti havasi kuda kuuya kuzoroora, mambo pavo ndaipindira. But chido chekunorora vari kuchiratidza kuti vari kuda kuenda kunoroora vachiteera tsika dzinotarisirwa. Dai kuri kuti uyu mwana adzingwa haachadzokera kumba kwavo, vana atezvara vouya vachiti tiri kuda chipfuma yedu, ipapo ndoshandisa kumanikidza nekuti mwana adzingwa. But uku kwaakaroorwa vari kuti mwana mudzimai wedu ngaadzoke. Akadzoka akakana nguva yareba akadhupa, kana akadzoka thingi ndakatotaura ndikati ngatiregerei kudarika mwedzi waDhisemba tisina zvataita. Handizvo zvandakataura muno. Ndakatotaura ndikati iye zvino mwedzi wedu tangosara nemwedzi 1 tipinde muna November, from there takutotarisa December. Saka pakati mwedzi 1 panogona kushayikwa zvipenyu zvinoitika. Asi ndakati ngatishingirirei kuti December asadarike tisina kuenda vana tezvara. Ngaive shoma asi ngatiendei tiumbe ukama. Tarisira nandi nayo naitombozoti pamwe taita progress yekuti Fadziso adzokera kumba kwake. Ndofunga kuti paanenge pasina kuita kutaurira kwakanaka kana samukuru nesu, nekuti ndofunga kuti paya takauya panapa nekuti aiva netasira kuti achitsvaga kuti tawabata sei vana. Iwo wakaurani iwo. Inini nditwa mukoma uyo ndinomudzadzi mukuru ndowe kuchiteera ini mudiki. Saka dai kuri kwokuti aiva ane chido vangadai akazama kufona. Tinana vasekuru azvadza mai vacho tiri kuno vanozviziva vangadai vakafona. Tiri kuda kuti mhuri itorwe. Ivo vanasekuru zvaiva nani vaigona kutiudza kuti pane vanasekuru vari kupa, vanasekuru vamwe vari paGreendale apo, vamwe vari kuno, vamwe vari apa. Vaigona vaishandisa communication iyoyo. Haya, zvingadai zvakatopfuura. Samutumi iwo hausi kunyatsoita basa rako nemazvo. Iwo hausi kuita basa rako nemazvo. Nokuti iwewe dai wakaenda uko wakanopindurwa na otherwise haufaniri kutomboenda kuna amai. Waifanira kusimuka iwewe nasekuru, waenda kuna sekuru. Mosimuka pamwe chete nasekuru mochienda kunotora Fadziso. Ari kusvika achitaura naamai hausiri wotaura naamai. Amai vanotaura nehanzvadzi yavo ndiye havanotaura naye. Amai votora mwana wavo opa kuhanzvadzi yavo, hanzvadzi yavo itora mwana yopa kwauri, iwe wozopa mwana kuna Karimanzira. Iwe hausiri wotora mwana kuna amai vake. Mwana atorwa kuna amai nehama yavo vanova sekuru. Saka iwewe nyaya dzako zhinjika dzinoenda kuna sekuru. Wosimuka mese nasekuru iwewe mosvika mogara pana amai vaFadziso. Hanzvadzi yavo ndoyo chipira nyaya. Votukana vopopotedzana vodzorana. Kana mwana sekuru wapiwa mwana wochiuya wochiti Samutumi chiuya ndo patasvika. Iwewe chizadzikisa apa nepapa ngatichimupa madhete epapa. Iwe wochindudzawo zvakati nenguva yakadai. Kubva ipapo handiti takufamba. Nekuti iwe ukaenda wega kuna amai vaFadziso unenge uchienda wakamira sani. Nekuti kana takakutarisa nerimwe divi uri Karimanzira. Handizvo?
nekuti iwo uri kuti kuzinda mainterest ana Karimanzira. Saka mainterest amai vatinache vemusikana uyu nana Atezvara anenge ainani. Pakaita sekuru hanzvadzi yaamai, ana baba vanokotama kuti sezvarehwa nasekuru ngatiteerere. Mwana akanetseka uyu haachamhanya kuna amai, haachamhanya kuna baba, anomhanya kuna sekuru. Handiti sekuru kumba kuye kwandinetsa ndanetseka zvakadai obva adzoka kwauri. Ndiri munomu ndakataura shoko rekuti handisi kuda kuti Fadziso kana achinge anetseka kumba asimuke kubva kumba kwaKarimanzira achienda kuna amai. Handakazvitaura. Ngatirongei nzira yekuti kana Fadziso aita dambudziko anoenda kuna sekuru hanzvadzi yaamai. Handiti kana aenda kuna sekuru hanzvadzi yaamai, iwe Samtumi unodeedzwa woenda ikoko munokurukura. Karimanzira anodeedzwa muenda ikoko munokurukura. Handiti nokuti nyaya yakadzingara yaenda kuna naamai, picha yacho yatoshata. Mwoyo wekubereka wakuchishanda, mai wabva wati mwana wangu handidi ngaagare pano. But kuti handidi kwaamai kwakanaka here kana kwakatiipira? Kunogona kunaka, kunogona kutiipira nekuti tabvisa mwana wayo pamurume wake. Choice nekuti zvinhu zvakakanganisika kudhara nekutizira kwakaitwa. Vana vakatoita musikanzwa zvikavatizira. Handiti saka tauda kutanga kuchivaka kubva pamusikanzwa wakaitwa. Kumashure hatichakwanisa kudzokera. Tauda kuchivaka kubva pamusikanzwa tichikorekta tichifamba mberi. Samtumi iwewe ripoti yandakanzwa ndeyekuti iwo ndouri kuponjesa bhora redu iwe. Ndosuri kuita basa rako nemazvo sezvandakataura munhu. Ndakati iwewe uchibva pano unoenda kuna sekuru, hauende kuna amai vaFadziso. Handizivi kuti akauya nasekuru here kumba? Aiwa, akauya Rwanda. Handiri kuzviona. Unenge uchienda ikoko wakamira saani iwewe? Iwewe natinache muri munhu mumwe chetezvo. Ko ukasvika ikoko ukarohwa. Bhozi kweseni inouya ndeyekuti iwewe unopodza ronda raamai vaFadziso here iwewe? Anopodza ropa raamai vaFadziso ka ndiwe ropa ravo. Vakatoenda vari baba Atezvara havakwanise kuvapodza. Ngapaendewe ropa ravo sekuru, hanzvadzi yavo. Ndiye vanokwanisa kupodza. Vanopopotedzana vagotukana bati vane pavanogumira vaziva kuti hanzvadzi watsamwa hako asi apa chimbomira apa hanzvadzi apa uri kukanganisa. Handiti imimi mungaudza amai vaFadziso kuti apa muri kukanganisa. Mune muchivaudza makamira sani. Sekuru vako vari kupiwe musikana? Pane vari kuGlendale nevari kuGlenview. Kozoti sekuru hanzvadzi yagogo varipo kuNdomboshara. Vari kunoko? Domboshara. Kupi? Kumasvosve. Comrade? Sorry, mama. Alright. Vakuru dai. Ndofunga panyaya yataurwa naSamukuru. Atiwo tatida kuroora but hatizivi baba vana Fadzi. Ndofunga makore agara Fadzi munaziva anenge kwaTereza ndi avaida kunge vachida kuroora. Ndofunga vaikwanisa kutsvaka kutoka kwamwita vaenda kuna sekuru kutoda kunobvisa mari kuda kuziva pana baba vaFadzi. Vaipiwa nzira yekusvika nayo. Atimona. Saka paexcuse yokutovhara kuramba kuroora. Zvinizvozvo ndakazvikurukura muno. Ndakazvikurukura ndosaka manzwa pataurwa kurezi rekunzi nyaya yekuziva kuna baba vaFadzi kana yakunetsai munopa vandiri mambo. And futi tu sorry ndipesana. Munyanya. Nana Karimanzira. Havasi kutaura nachokwadi. Chinobatika vanochinja statement dzavo. Akauya kumba kwangu ndikamutaura ngatayo nyaya yako yava nayo tiri kuinzwisisa but hausi kutaura zvekunzwisisika. Uri kuda kuya kutora Fadzi here kana kuti mwana wenyu? Tikandi handitore Fadzi tayo Fadzi nemwana unonoona nasi wotaura nawo kana tinovaona towirirana motore chi mudzimai wenyu haana kuzodzoka akambva wenyu. Plus Fadzi hauye kuzotorwa. Fadzi Samtumi anouya kwamuri sekuru mokurukura nyaya handiti? Makurukura nyaya moita zvamunowirirana kuti
ngatiti apa toita zvakati, apa toita zvakati, apa toita zvakati. Imimi sekuru mosimuka munokurukura namai vafadzi. Handiti muri mega pasina samutumi. Makurukura muri mega, amai vafadzi so vanopa mwana wavo kwamuri imimi sekuru. Avape mwana kuna samutumi. Imimi mochidedza samutumi kuti chiuya kuno tiperekedze mwana. Handiti imimi sekuru mosimuka nasamutumi mochienda kwaKarimanzira. Handiti muri pamwe chete nafadzi, imimi ndimo chinosiya mwana. Mochikurukura nana Karimanzira sasekuru. Samutumi wavo achinzwa. But muchiisa mashoko kuna nana Karimanzira direct. Imimi hapana chinokutadzisa ikapa. Ndo zvatakaronga munomu tikati ngazviitwe. Manje hapana chatakambobata isina. Takabvona sabu kuti zvishuwa ichi makatanangura nemukawirirana naye. Kana chatakabata chatakamukabatawo muzukuru chamaya muzisa. Samutumi iyoyo inini ripoti yandakatonzwa ndeyekuti iwe wakuita mhosva iyoyo kuna mambo kuita songe inini ndisina zvandakaita. Asi chokwadi ndechekuti iwewe wakauya muno mukagara apa. Ndakatodhiraivha kubva kuHarare ndichifambira imimi ndikauya kuzokuonai tikakurukura. Takatora more than an hour tira. Ndikatotaura mashoko erurimi, ngati mashoko anoti parurimi penyu handidi kuanzwa. Wanga usimo muno? Ndichitaura namai vatinashe apa. Mashoko anoti handidi kuanzwa parurimi penyu. Matsuriro anoti handidi kuanzwa. Edzai kutsura muchitsura mwana, muchitsura zvekuumba imba yevana. Ndikazvitaura tiri muno makagara. Mukapa zvichemo zvenyu zvese pane zvese hapana chatisina kupindura. Tikatoronga gwara rekufamba naro. Iwewe samutumi ndiwo uri kutanga nyaya, asi kwa uri kutanga uri kuenda kuna sekuru. Mozosimuka nasekuru iwewe kana sekuru kana vachisimuka vega vakati handei tese tinoona mai vafadzi mosimuka. Kana vati ndazvinzwa ndichazokudzoka kwauri vosimuka voona mai vafadzi vari vega. Kana vaine zvokukupindura vochikudedza. Samutumi chiuya kuno mhinduro dzako ndaanadzo. Moya mukurukura handifunga kuti zvinofanira kutora nguva zvinhu izvi. Taura tinzwe samutumi. Ndakaenda zvamakataura apa. Kupi? Kwasekuru zvauri kutaura ndakauya. Kwasekuru wapi? Ivava ndavamburewa. Ndobva madii? Vandavataurira nyaya yekuti tauya kutora mudzimai. Twiri naye kumba. Ndobva zvadii? Sekuru ndobva vangotaura kuti vachazodzoka kwandiri. Nyaya yedu haisi nyaya yekuti unosvika uchiti sekuru ndauya kutora mudzimai. Because pari kuita kuti pane ngoro yatakapaka panze unoti ndauya nemombe ndauya kuti ndizosunga tidhonze tiende. Handiti pane nhau dzinoda kutaurika, pane nhau dzakapinda mudare, pane nhau dzinoda kutwasanurwa. Sekuru ndauya nenhau iye yatakaendera kudarira mambo. Mokurukura muchionesana nhau dzacho dzese. Sekuru iwewe kana uri samutumika basa rako harisi rekuvigiridza zvakaipa zviri kwaKarimanzira. Basa rako nderekutwasanura zvakaipa zviri kwaKarimanzira. Uchitora zviri kudivi rekwana Atezvara asi uchitwasanura kuti imba imire zvakanaka. Funga ndakasvika pakutaura nyaya yekuti kana watonzi uya uite samutumi wangu zvoreva kuti wanzi uya umire sababa vangu. Anofanira kumira neni kuti imba yangu imire mukunaka kwazvo nemukuipa kwazvo. Ndikakuudza shoko rekuti basa rako iwewe nderekuramba wakavhura maziso, kuramba wakatarisa kuti mwana uyu haana here matambudziko ari kuramba achisangana nawo. Hongu matauriro ako nemaitiro ako anofanira kunge achiziva kuti fadziso mudzimai womuridzi. Zvizhinji unonzwa zvimwe kwaari, zvimwe uchinzwa kuna Tinashe. Uchiweya mwana akagara zvakanaka here kana kuti zvaari kuona. Tinashe matauriro anoita mudzimai wako ndoona kunge mudzimai wako ari kushungurudzika. Edza kuti batsiro apa nepapa nepapa. Handiti uri kunegoshieta kuti imba imire zvakanaka. Zvino iwe unobva usimuka ubva wati ndauya kuti tiuye zotora mwana wedu. Ndauya zotora mudzimai wedu. Tobva ndako kuti tora. Unodii?
Wautopinda bedroom wakutorongedza hembe ndiwe wakutosimuka handi ifadzi. Tarisa zvinenge zvinetaishoona wati ndauya zotora mudzimai wedu ndokutitora ndohananyara ndokudai ipapo uri kuchadii. Chekutanga kukurukura nyaya dzese dzine matambudziko dzese apa tikadai sekuru tikadai votaura nyaya dzavo ava ndovoenda rega vanochemerwa ivo nemuzukuru wavo ivo vakagara vagochemerwa vagotukwa asi kana nyange vakatukwa nyange vakadii vachasvika pavachawirirana ivo vochizodedzwa ndau uya samtu nyaya dzako hazina kuchipa nyaya dzako hazina kupfava vochikuudza zvabva kunani kune muzukuru wavo vanosarudza zvekukuudza nezvekusakuudza chikuru vanonge vachikoda gwara rekuti ngatifambei sezvizvi kuti tigadzirise nyaya zvino zviri kuita sokuti ivo samtu you are letting us down. Tiudze tinzwi totangira papi panhau yako iyi. Baba vana tinashe ana baba munini vari mudhuze kana hanzvadzi amai vake. Kwete. Haana hanzvadzi amai vake dziri muno. Vana baba kuhama dzavo dzana tinashe kadzikwa amai vake kudzikwa baba kumusha kwavo ndofunga saka muno mutingorina nemusikana tibotibatsira tinzwa. Sekuru varipo. Sekuru ani? Hanzvadzi amwe navo. Vari kupi? Vaiveko kumboko ndisingazivi kuti izvo zvachiri peri but vanenge varipo. Handisuda vanogara pamwe. Hakuna ndoega hanzvadzi auyo. Anogara pamba anenge ari compromise nechekare. Haasisina simba patoda munhu ari kubva kunze. Ndipada munhu ane mashoko parurimi anokwanisa kutaura aine some authority kuti ngatiite ichi apa ngapagadziriswa apa kwete kuti munhu anoudzwa kuti zvandareva ndizvozvo obva atongonyarara. Ko hama dzatinashe vazukuru vana sekuru vari kupi? Vamwe vanogara kuchitungisa vamwewo havamhandiseko vanhu vacho havanyatsobude pachena so naiwe ifadzi ndikubvunza hangu mubvunzo murume wako nomuda imba yako noida ngatite zvokuvaka imba yako vana baba mumwe mwana imba yake ari kuida but chiri kuitika ndechekuti munzira dzevanhu vatiri kushanda navo kuti mwana aende kumba kwake ndopane mavenda. Sekuru vari kuchitungidza vakamira sei vakaroora mukomana chi vasikana muhanzvadzi dzavo chaidzo dzamwene vangu i1 ari wati vari kuchitungidza ndanani vazukuru sikana vakura vehanzvadzi dzamwene vakura zvakati changoti ma 35 32 35 iwo ukama wako navo wakamira sei vanenge vari anamai aiwo pakumwira hamuseni good books mani vamwe vacho handonyatsovaziva kwete zvatising good books vakutataura chaiko link iye wacho no link navo asina link ndiani iye murume munganditendere kuti ndisare nasekuru iwe samtunisara nevefadzi
sekuru imi mati ukama wenye namai vafadzi wakamira mai vafadzi mai vake ndo sisi wangu sisi venyu ndo amai vafadzi vakabereka fadzi anditanga ihanzvadzi yambuya vafadzi hanzvadzi yambuya vafadzi ndosekuru chaivo avanga tosekuru kuna amai vafadzi ndisekuru vaamai vafadzi mufadzi vana madzisekuru ake hanzvadzi dzavo teera mai yachaide mai acho avadzisekuru imi ukama wenyu wakadii namwene vafadzi ukama hwerini ndwange kuwirirana kwenyu nekutaurirana ndifuna ndakambotaura musi wamama tichitiri ndakaita kutaura navo vauya kuti vazoti vana samukuru nemwana wavo kuti vazoti uyauya kuti tizotaura natese ndikati hai amai hamufanisi kuuya muchitaura nyaya kunoku amai vafadzi amai vatinazhi vakauya kumba kwamai vafadzi ndinonga ndiri ndataurirwa nyaya yacho namai vafadzi saka ndati no handikwanisi kuita sei kutaura nemi kuti vamweni hazviiti mashoko edu anozosiyana kuti nyaya yedu pairi kuramba ichitinetsera kuti tinyatsowana kuzi munhu wekakarimanzira watinaye panapa ndisamutumi weke dai paine mumwe munhu watinogona kuwana wekwakarimanzira vanoita mambo vapauriraiti kana vachuya vanouya vanasamukuru wavo namai vomuzukuru wangu nemurume wacho ndovanhu vatinotoziva kuti vanouya kunyaya yacho hatizomboona mumwe asirichi iva vanhu vari 3 toronga dare iri rini samutumi iwewe wosumuka iwewe natinashe namai vatinashe muenda kwasekuru apa munokurukura nyaya huru yamunokurukura ipapo nhau yekukumbira mudzimai wenyu padziso yechipiri kutaura nhau yematambudziko ari kusangana nawo mumba yechitatu kutaura nhau yekuroora kuti vana karimanzira vari kunoroora rini ende panguva yatakataura munomu takati ngatiredzei kuti gore risaperi pasina chaitika tingazviite rini zvinhu uda kutaura kana panacho kuyozonditora vanokwanisa yozonditora handiti but pambapa mambo ndichinyatsotaura chokwadi chaicho pamberi pamwari apagaritike mai vacho unonga achingopopota mashoko acho aunozoudzwa pane nyaya nhatu dzandati dziri kufanana notaura nyaya idzodzo ndakazitaura muno samumandau handa kutaura navo iri muno munyaya wataura navo iwe padziso nyaya handidi kuti utaure nezvayo siya timbobata isusu hatina mhosva iwewe ukataura nezvayo wazviparira mhosva ndosaka ndati ukurambidza kuti utaure nezvazvo ndati amai vatinashe natinashe nasamutumi uyu ndo vari kusumuka vari vatatu voenda kumba kwasekuru apa vobva vaita 4 kana paine mumwe wechishanu achatsvagwa nasekuru wekusaidire kwavo sekuru ndovotsvaga voita vana kana vashanu handiti nyaya dziri kukurukurwa inyaya nhatu nyaya yekutanga inhau yematambudziko vari kusangana nawo iwewe pakugara kwavo kuita kumba kwavo handiti nyaya yechipiri inhau yekuti vanakarimanzira vakumbire mudzimai wavo kuti adzoke kumba nyaya yechitatu inhau yekuti vanakarimanzira vanoenda kunoroora riini ndo nyaya nhatu dzanotora dzitaurwa idzodzo nevarume ava 4 kana 5 feti nedare revanhu 4 kana 5 nekuti pane mudzimai iwewe fadziso mudare iroro hahumo
ipapo padare iroro ndipo pachatsurwa. Sekuru ava ndo vachatsura muzukuru wavo vega. Iwewe zvaunochema iwewe unoisa kuna sekuru ava. Wazvinzwa zvandikutaura? Ndo pandakataurira izwi rere kuti kana iwewe washungurudzika kumba iwewe hausimuke uchienda kumba kwaamai vako. Handiti kana iwewe washungurudzika zvakapfava kuti uende kumba kwasekuru ava. Waenda kumba kwasekuru ava, sekuru ava vachadedza, Samtume vachadedza, Tinashe vachadedza, mai vaTinashe. Nyaya yobva yakurukurika. Nekuti iwewe ukatisimuka ubva waenda kuna amai vako, kwakaoma. Tinokubvisa sei ikoko? Makondisheni ekuti usimuke kubva kwani aoma. But kana waenda kuna sekuru kune platform yekuti iwewe wacho sekuru vanokubvunza uchitaura pachena wakasununguka. Nekuti zvinoitika ndezvekuti iwewe ukaenda kuna amai uchienda kutsvaga unofevha. Kuvaka imba hakudi fevha. Kuvaka imba kunokuda kutaura chokwadi sezvachiri. Iwewe uchanotaura namai vako, amai vabva vati mwana wangu hanzaro. Zvino hativake imba kapa kuti mwana wangu hanzaro. Plus iyo imba kana munhu uchitovakwa kazhinji kacho hauvakwe nemubereki ari padhuze-dhuze. Unotovakwa nemumwe ari padivi. Sekuru, munopaona sei? Pakanaka mama. Sekuti samukuru isadombo akutaurana zviri pachena nenarakandibanzira. Yaidi mama. Vaigona kurezawo mari yavanokwanisa kuti vaonana navateza vavo. Nyaya ichatonge yatonaka. Tiita kukwanisa kunhinza mai vani vafadzi kuti aiona akamukwasha kuda mukadzi wake. Ona uya nekufuma. Atinona. Zvino ere yachiri vanenge vachimutendera vachidai. Atimona kunotaura kuti hatizivi baba acho. Unoziva sei baba usina kuwa naye mama. Zvikaita mukadzi watezwa usina kubvisa pfuma. Aipo patoripoka patsika dzedu chaipo. Kana muchinosimuka kuenda munotora mudzimai hamuende makashama. Hazvidi kubudisa sei mwana kuti siya mwana iwe kurora kwacho hasuda wana madzukuru. Amadaka aripo muruwa mukadzi wenyu. Munopisawo kuti no kana manzira yoshamwari. Yaidege kuti netsaka ngatisvage iya tinokwanisa kuwana. Tinoona vana atizva. Bozi iyo mari yamunobvisa ipapo haisi mari yekuroora iyo. Zvino pakuroora panozogarwa dare ramunotanga kutadzwa pfuma yenyu. Asi iye zvinezvi pakunokumbira mudzimai wenyika munoenda mune something chamakabata. Ingave mbudzi hayo yamunoenda nayo kana mombe yamunoenda nayo. Musvika musati tauyawo mumbudzi yedu iyi. Mungazoti tashora. Tati tuyozotora mhuri yedu. Vanhu vanokanganisirana asi tinogadzirisana tichifambira mberi. Ndokuratidza kuti munhu akotama. Nekuti mukangouya musina chaminacho hapana kukotama kuri. Kuenda kuna sekuru kutsvaga kupotera. But pamunozosvika kuna baba kuwaridzi wenyaya munofanira kuratidza kuti makotama. Ende kukotama kwacho mbudzi, mombe yenyu, moisa mbudzi yenyu apa. Kana moisa mbudzi dzenyu mbiri. Tauya ndo mbudzi yedu iyi yekuratidza kukotama kwataita. Pakakanganiswa tipewo mhuri yedu tiende tinogadzirisana tichifamba. But zvizhinji zvese zviri kuseri makurukura nasekuru. Handiti shoko rakungonosvika kuna nati zvarandiri kuti takotama. Tipei mhuri yedu tinogarisana tigadzirisane. Tiri kugadzirisa tiri kuuya. Wozi sekuru nyaya iyi tikada kumhanya kuti titi vanhu mhuri yevana Tinashe garika yetu kumanikidze iri pai zvakati. Hapana zvataita. Nekuti dare rekuroora chachera asati ragarwa. Ende musikana ari kuti murume wake anomuda. Mukomana murume wake anomuda. Kuri kubvira dambudziko harisi pavaviri. Imba inovakwa navanhu vaviri. Mukomana nemusikana vanodanana. Vanhu vakaimba. Isusu tese tiri kunzokwawo chedu kutsigira. Saka isusu tikateerera vatsigiri zvakafanana nevanotambwa nhabvu. Munhu akagara kumateresi anogweza mabhora akawanda kudarika ari muground. Zvino tikada kutarisa mabhora ari kugwezwa nemunhu ari kumateresi zika. Ko ari muground uyu achazoita zvii? Ko ari muground akatarisa kuweza kana 1 iwo wakuweza 10. Hapana zvakada. Yeah, chokwadi mama mashoko taazwa mama. Fadziso. Shoko guru ranoda kuti ubatisise iwewe ndiri kuti uyu muromo unoda kuvhara zvizhinji. Ende chawavhara pamuromo ngachirega kupinda mhani. Kana muromo wavhara kurega uchidaira zvachisapinde mhani.
nekuti muromo ukasachidaira chikapinda mhana ndopanotangira BP ipapapo, nekuti pfungwa dzoramba dzichingofunga. Kana muromo waona kuti zvakurira, enda kuna sekuru aubva wavapira, sekuru ndauya ndoda kuona, ende sekuru ngavasunungure kuti paunenge wati ndoda kukuona vazive kuti zveshuwa muzukuru ane zvamuremera ada undoona. Ndokaunoenda paunotaura iwewe haumisidzane neamweni, hautsiura amweni, sekuru vavo ndo vanovatsiura. Ende ikoko kana waenda iwe usununguka utaure zvose, ivo futi vachaudzwawo zvaurukanganisa iwewe neamweni wavo nemuzukuru wavo. Kana vaudzwa vachakutsiurawo futi, muzukuru wangu iwewe amweni vako vari kuchema nezvekuti izvi ngazvichinje izvi, handiti? Saka sekuru vari kushanda kwese, vari kushanda kumuzukuru wavo vachikudzora, vari kushanda kwauri iwewe futi uri muzukuru wavo vachikudzora futi. Chatoda kuabhoida ndechekuti imimi muri vaviri mutarisane muchitsiurana nekupanana mashoko mega. Iwewe mashoko abva kuna amweni haaende kuna amai vako, izvozvo zvibatisise izvozvo. Mashoko abva kuna amweni haaende kuna amai vako iwewe, mashoko abva kuna amweni anoenda kuna sekuru avo. Sekuru vacho vanoita fanira semunhu mukuru futi, kuti havasi kusvika vachinanga direct kuti muroora wenyu akauya achinditi zvakati, pakuda uchenjeri kapa. But iwo kana waenda kuna amai uchangosvika uchitaura direct zvezvazviri, but zvine effect yei? Amai vako ndo vakabereka, hura unotanga kurwadza mudumbu kuti ndozviri kuitwa mwana wangu izvi, wobva wati mwana wangu hanzaro, gara pasi mwana wangu hauna kwaunoenda, handozvona, hapana chatiri kuvaka. Tozviita rini zvinezvi? Samutoma hausisiri muno, dzoka muno mutinonge tofunga kuti sekuru mureva pavanoenda kubasa mangwana, kana vadzoka manheru mureva mangwana Utoita mangwana? Mangwana Sunday? Mangwana Sunday? Kuti kauya mangwana mureva munogona usisere vamwe wenyawa vakatonimirira izvozvo. Vanonimirira izvozvo kuchitaurira pakudaro. Isi hatina dambudziko, pamwe nokuti tidzoke tinodzoka, kuti chanobudisa kwamuri vamadzidzo kana mutaura nevanhu venyu, musatedza zvavanotaura, taurisai nyaya mamamba kuti havataura, zvokuti imi vakakupindura kuti inoita zvakaita zvakati, nyaya yedu ramba ichitenderera, imimi taiwo pfungwa dzenyu meka zvitwa nevamwe vanga vazvinhu bovatsudza kozi vanhu vanongokutumai nezvinhu zviri ro hati mazona kozi mamba uri kubvunza zvamukanzi makaita here hapana chamapindura mambo chavanziswa kuti zvisho makaita isaizvo hati mazona saka mukaramba muchidaroka toramba tichingouya kwamambo nekuti ava musi wakwanisa kuvataura chokwadi kuti aiwa mambo izvi zvakati mudare vati hazviiti imi itai zvakati ndoti mutori mudzimai wenyu kana musina kudaro mudzimai hauyi rinozona atingi vanonga vachiziva chokwadi bata vangangoti ano mambo ati dzokai mambo etodzoka mambo otibvunza futi totora the same tataura futi adaro totaura mambo ako ndiri kuti sangana nemi kumba kwenyu ndinotaura pamberi pamambo kuti vazizive nokuti kuuya kwamunozoita makamboya mega ati amakuenda ndibvunza ndakaona kuti nyaya yacho yamutaura makasiya zvikuru amakwaya naye ogara pasaidi muri pasaidi kuchimupindura direct neni taura neni but iye akaramba kuya mukanzenda imi indochikubvunzai zvimwe hamugoni kuzvipindura hati mazona kozi munemba ndaunda zvakati ndotoda mukadzi chete hati mazoti aiwa mukadzi anogoya sika pane nyaya yakati makushawa toichi ndofunga mambo vazama kuyananisa ava vaudzwa zvavo zvokuita seumaudzwa zvinhu zvokuita se zvokuita tototi kuna sadomboka ndasofara pabuda pachena kuti umwango werumaoko ine ndotsika dzedu dzipi uchienda unotaura kuna ava vari kutuma kuti aiwa kana chienda unokumbira mudzimai hatingenda tiri maoko handiti ka toenda kutakabata chimwe chinhu tori masvikiro handiti ava vaudzwa zvavo imaudzwa zvani zvenyu chako chachingoteerera advaisa vapirwa namao yaibva itwe zvapera kawanda ngatirege kuzoita mistake yekuti oti hatiende tiri maoko bva watofunga kuti takarova raisa izwi rekuti kukotama zvoreva kuzvininipisa
ndauya kuzozvininipisa pamberi penyu kubvuma kuti ndakatadza, ndakakanganisa. Chindisununguraiwo apa. Mundipewo mudzimai wangu tiende tinogadzisana tiri mberi. Ndataura nyaya dziri panapa ndadzisa muzvikamu zvitatu. Zvandataura ndikati nyaya yekutanga ndeye matambudziko emwana wayo magariro akaita kumba. Muchakurukura ipapo muri mwana wayo anenge asipo, iwewe Samtumi, Tinashe, mai vake nasekuru. Handiti? Nyaya yechipiri nhau ikunooroora. Kuti zvokunooroora zviri kuitwa riini? Poita nyaya yechitatu. Ndati chiisa Mutumi nyaya yechitatu. Kutora mudzimai kuenda naye kumba. Kumbira mudzimai. Kuenda naye kumba. Hausi kutora uri kukumbira. Kumbira. Pari pakukumbira pacho ndatonokumbira nechii? Tine something chinoratidza kukotama. Kuzvinidipisa. Zvoreva kuti patichataura matambudziko tichaburitsa pachena, handiti? Toita zvatinowirirana. Handiti? Tawirirana kuti pane zvakati ngapaitwe zvakati, pane zvakati ngapaitwe zvakati, pane zvakati ngapaitwe zvapakati. Panhau yekuroora tichaikurukura, tine zvatichawirirana futi. Totopanana madhuti, tikaita mwaka wakati toita zvakati. Upenyu hwika, hapana ane mari yakaungana kuita gomoso rekuti anongoti mangwana ndoda kunokora ndichiita zvakati. Asi ukaronga ukazvimanikidza kuti ndoda kuita chakati panguva yakati, unoona chichibudirira. Chekupedzisira wozoti sekuru takurukura, taonesana matambudziko aripo, taronga hwaro hwekuti tichafamba sei. Ndakukumbirawo kuti mundisunungurewo hongu ndakakanganisa, ndakotama, muchindipawo mudzimai wangu. Handiti? Kana uchikumbira ndiro wokumbira ndiro, woisa mbudzi yako mundiro kana iri mari. Sekuru wogadzika pamberi pawo woombera. Ndikumbirawo kuti mutisvitsirewo kuna namai. Kana sekuru akati munozonosvitsa tese kuna amai, wochienda wochinosvitsa. Kana wadedzwa unzi chiuya wochienda wobva wachisvitsa. Izvi zviri kuitwa kuna amai, kune mwana. Zvekuna nababa uko ndiko kwamunozosimuka nedare rekunooroora riri. Izvi zvinogona kusapinda. Ana baba vanongoziviswa kuti ndozvataita puno. Vana baba vosununguka, havana mbooma. Ava handi mumwe wacho vatoti vari muno mararera. Muwaudzaka kuti sekuru, ivo vochiudzwa kana nemudzimai wavo namai wavo kuti ndozvatasunga kuno, ndozvatawirirana. Takuti mwana adzokere kumba kwake. Ndagamuchira mbudzi, vauya vakwasha vakotama, ndagamuchira mbudzi yavauya nayo. Tazvinzwa. Handiti? Roenda. Mbudzi iyoyo yakakosha zvikuru patsika dzedu iyoyo. Nekuti iri kusunga ukama hwanga hwaita sei? Hwanga hwapfudzunuka. Mashoko enyu amuchataura akakosha chaizvo. Sangano wamuchagara iwoyo wakakosha chaizvo. Nekuti uchatsura, uchadzora, ucharatidza nzira yekuti ngatifambei nenzira iyi kuti tivake imba yemwana. Saka nyaya huru ndakusira mumaoko menyu, asi ndiri kukumbirisawo kuti zvinhu zvedu zviri kutora nguva yakarebesa. Uyu mwana uyu haasimbode kuti aramba akagara kwakagara nguva yakarebesa. Ngatiedzei kuti mukati mesvondo rimwe chete, masvondo maviri, tipedze nyaya. Tisingakanganwe zvakare kuti tarisai nguva dzedu dzapamba. November atova padhuze. Ende kana tazobata nyaya idzodzo ngatizomeka sure kuti takuzobata muna December. Tirege kuzoita mistake yekuzopisira futi. Toti kana tatongoona 15 October akwana, hatisisina chatichaita chiri maringe nekuroora. Takutozomirira December kunze kwachena. Takutoti gore redu rapera. Takuzoona December tamugore itsva. Ndipo makuchironga madhete enyu. Saka madhete enyu muchitaronga haafaniri kudarika 15 October. 15 October tidzoka kumashure. Kana tabva ipapo takuzoronga zvemuna December tichienda mberi. Saka ndodara ndizvozvo. Handizivi kuti togona kudedza vana baba vari panze musummarize zvakakurukura. Sadombo. Enda uri mufast Taturikugara darera tiri kuteera ndoda ripoti kwauri iwewe Sadombo iwewe. Yekudiudza kuti makafamba sei, uchindiudza kuti mwana adzokera kumba here kana kuti kwete. Kana paine zvatonetsa pakati ipapa usamirire patichagara dare. Mambo varipo 24 hours 7 days a week. Ndiripo every day. Dare ramambo tiripo tizivise zvikunetsa.
Kana paine zvakunetsa zvakutambudza pakati apa tizivise tibatsirane nemi. Sege kutora nguva yakareba. Maita hiyo madzoka tasara tichikurukura. Ndichakumbira mukanya wabatsire kusamaraiza zvakurukura zvese. Zvanzi vese vaite mapato maviri ese. Ati pagadzirwa nyaya yekuti Samutumi vachaenda kunokurukura nasekuru. Kana vakurukura nasekuru vachakurukura nyaya nhatu. Nyaya yekutanga ndeyekuti pachigumbu chinenge chiri mukati memwoyo wamai vafadzi vawane matambanudziro avanochiita. Saka vanotakura chavanoendawo nacho vanoti aiwa tazvirereka vogadzirisa izvozvo. Samutumi vanenge vaine mhuno wavafadzi. Chechipiri panozotaurwa zvekuti urongwa hwekuzouya kwamuri imimi kuzoroora huchazofamba sei. Chetatu vapedza kukurukura zvinetso ndopavanozotaura nyaya yekuti taakuda mudzimai wedu vokumbira mudzimai kuti vamuwane. Izvozvo imi moziviswa. Kana maziviswa panozochisimba urongwa hwekuti ndirini kupedwa kunoroora kwatezvara. Tichimanikidzira kuti tisasvike mwedzi waNovemba, nokuti tikadzamara tasvika mwedzi waNovemba zvinozokanganisika pamwedzi iwoyo ndozonhanhira 15 October ndo patinototangira. Saka tikatadza ipapo takutonhanhira December. Saka kasikai before 15 October kuti munge maane kurongwa kuti muende kwatezvara. Ndo zvatavataurira vakuwasha venyu. Saka chatakutokumbira pano nechekuti tichibva pano Samutumi unotaura nehama dzake vanova mukuwasha wenyu namai vemukuwasha wenyu, votoronga zuva rekuti vari kusumuka riini kuenda kuna sekuru. Sekuru kana vakasununguka kuunza mumwe, nokuti ava vachasumuka vari vatatu. Sekuruwo vakavawo vaviri kana vatatu vochikurukura nyaya nhatu dzandataura pano. Dzakurukurwa nyaya idzodzo pachiwirirano kuti apa tichaita zvakati, apa tichaita zvakati. Chikuru ipapo kuonesana pane dambudziko, kutsiurana nekukurudzirana. Ndo nyaya dziri kuitwa nemusangano wandakumbira kuti uitwe. Zvaitwa izvozvo zvinozopedzisira nekukumbira kuti takukumbira mudzimai wedu kuti adzoke kumba. Muvakuwasha vanotsvaga chipfuyo chavanouya nacho chekuratidza kukotama kwavo, kugamuchira kuti takakanganisa kuisa chipfuyo chavo, ingave mbudzi mbiri, ingave mombe, asi vanogona kushandisa mari kuisa kukotama kwavo vachikumbira mvumo yekuti vatore mudzimai adzokere kumba. Kana mudzimai adzokera kumba, zvarongwa zviye zvese zvaakuchiitwa. Izvi zvekutsiurana izvi zvinenge zvaitwa izvi takutarisira kuti zvaakutoitwa pamusha izvi. Then zvemadhetsi ekuroora izvi takutarisira kuti zvaakutoziviswa. Zvese izvi zvaitika. Ndikumbirawo update kwauri iwewe Samutumi. Tichibva pano ndotarisira kuti kuna naMonday unonga wakundipa update yekuti taita zvakati. Svondo risati rapera ndoda update yekuti tasvika pakati. Kusvikira wandiudza kuti mwana adzokera kumba. Kana mwana asina kudzokera kumba, mukati mesvondo ratiri kubata iri, patinosvika weekend iri kuteera iyi, ndoda kuti undizivise ndotoona kuti ndoita zvipi. Kana maona kuti zvakunetsai ndochisimuka ndega ndoita dare racho nini ndega. Asi ndati hazvina kunaka kuti musumudze mambo uchivasimudzira nyaya dzakaita saidzodzo. Kana makoniwa imimi kuzviita, ndochizvipira kusimuka. Chandiri kusumukira inini handisi kusumuka kuti ndine zvimwe zvandiri kuda, ndiri kusumukira mwana. Ndiye handenda kusumukira. Ndakudzwa tsitsi mwana yanoramba akagara musaka umu kusvika zvadii.
hanzi mbudzi yazvarira pavanhu unzi nditandirwe imbwa. Mwana uyu aunzwa kudarira mambo kuti tibatsirane kuvaka imba yake. Saka nepo ngatibatsiranei tiivake imba yacho. Mwana uyu agozotitenda mangwana kuti zvechokwadi makandibatsira imba yangu yavakika. Handiti zvokuti mwana uyu akaramba achichema hapana chatinenge taita. Ubaba hwacho hunoshayiwa basa. Saka ngatibatsirane ipapo. Weekend yatiri kuteera yega isadariki tisati tawana maanza ezvinhu zvese zvinotaura pano. Samutumi ndati kana paine zvakunetsa ndizivise. Ndochisimuka inini wacho ndochienda. Toona kuti zviri kurambira papi. Mune chekutaura here vana baba? Ya, mambo tine chekutaura. Mashoko ose ataurwa. Haisi nyaya yekuti ndiri kuda kupikisana nazvo kana kudii. Ndiri kuda kungotaura kuti vanhu tose takadai tine nyaya yatiri kuumba ichida kugadziridza mhuri yedu. Mambo vachisumuka vachitonga. Kupedzisira kwezuva kwozoita mumwe akaita seunenge onye unotamba nekukuku. Isusu tinenge tichitarisa kuti kana zvinhu zvichitwe muchokwadi zvoitwa iron out. Kusazoitira kuti tifambe tozoona mangwana dambudziko riri kwedu kana mudzamira. Tambonzwa zvekuti wakuwasha dai. Saka tiri kuda kungoti sokurogwa pazvaitwa ngazvifambe zvakadaro. Ndo mashoko edu anotezva tiri kuda kuti upenyu hwavana ava huende mberi. Tisazoti mangwana kwakazenge undinhingi waitokonyari seko chete chete. Mashoko ako. Sorry changabere. Ndinoda kutenda nenzira yamunenge muri kushandisa. Asi chandanga ndiri kukumbirisa iye samukuru ngaaite zvinhu zviri straight. Tiri kuona kuti maonero angu pane zvimwe zvinhu zvavari kuvanziridza, pane zvimwe zvavasiri kufambisana nazvo. Tinoti tese tiri vanhu zvavari kutaura zvokuti kumusha havana kumusha. Saka isati hatibvi kuMalawi katiri vanhu muZimbabwe. Pano paguta havana kutsvaga nzira yekuti tinowanana navo sei. Saka unozviziva sei kana usingatsvagi izvozvo. Saka tinotenda nezvamuri kuita. Nzira yamataura yakanaka. Toda kuti vana vavake musha wavo. Of course matambudziko anowanikwa pano nepapo, but anogadziriswa zvinhu zvoti zvoenda mberi zvakanaka. Saka isusu tinotongoti rambai nenzira iyoyo toona kuti zvinhu zvedu zvinotisvitsa pano. Isusu hatina problem yekudzokera kwemwana nokuti mwana akasarudza musha wake ndo waanenge achifanirwa kuenda. Hatingarwi shanje dzamaika asi kuti tinototarisira kuti mwana asumukire kuvhurikidza nemusha. Saka ndo hatingati ndova mashoko angu. Zvakanaka. Asore mambo. Panyaya yataurika panapa yandifadza zvokuti sekunzwa kwatinoita haisiriyo tarisiro yandandichinzwa kuti ichataurika mukati merimodari. Hongu vana kukanganisirana vanokanganisirana kudzimba misha yese. Munondofunga mese makamboita misha. Kuripo kusaurirana kwavamwene nemuroora. Izvi zvangogara zvinowanikwa. Asi ndototaurawo kune wedu mwana kuti izvi usanyanya zvako kugumbuka. Nyange uchitukwa mwandomborara panze. Vamwe vachinyimwa chikafu asi vachishinga. Pakupedzisira unozonogara zvakanaka muimba yake. Isa hatingadi kuti mwana uye kumusha sitotaona madzina edu. Saka sire yedu ndiyo kutoti mwana aitewo musha wake. Apa mambo mutongero wamaita watifadza. Madzimai vaone kutambura kuita mumwe mudzimai kana zvinhu zvadai taiti nyika yabudirira. Asi chatinoramba tichingoona ndechekuti mumwe mudzimai ndiye anoshusha mumwe mudzimai. Achiti nhasi ndiri amwene iwe uri muroora saka itombozvinzwawo. Tikangokwanisa kugadzisa ipapo chete tinoti takura. Makazoona vana macheso vakazoimba kadzimbo kavo kekuti amwene havaroorwe. Mazvinzwa. Kambo ikako kana wazogara mufadzisoko mbokatsvaga umbonyatsokaridza uchinyatsokateerera izwi neizwi. Kutaura chokwadi kambo ikako kakataura mashoko akadzama anodzora. Kuti amwene vanorwira shanje dzemwana wavo akaroorwa ndiwewe. Vanzwisise times. Ende newe ufutika dai kuri kunzi paunozokura ugozoita amweneka usasvike ipapo.
Kana watadza kusvika ipapo kubva ipapo tabudirira nokuti takura takuziva. Mubvunzo mukuru wamanga muinawo kwamudzamiri wokuti tichanorora kupi ana tezvara vari kupi mubvunzo iwoyo wapindurika. Handiti zvokuti ndotarisira kuti zvinhu zvese zvakufanira kufamba, hapana tikufanira kumira. Uchine mubvunzo here ipapo? Achiripo ana tezvara tine chachabvunza kuti chazongondipa phone number dzavo ndozokomunikira navo. Hanzi kana takunorora tinosumuka kuenda kwagutu ndokuna baba, ndokwatosumuka ndokwatinoenda. Saka munosvosvika pamusha mobva mavaona. Kana masimuka maenda musha zvakanakira ndechekuti musha wemuHarare munhu anogona kuroja full house, muchizodzoka munosvika asipo. Handiti kana maenda kumusha mune kodzero yekuda kuzurura zvemusha iwoyo, nekuti muchasvika pamusha wamuri kuroora. Handiti mune kodzero yekubvunza sabhuku vemusha iwoyo, mune kodzero yekubvunza mambo vedunhu iroro. Kana zvikange zvazooma makuziva kuti tinoenda kwamambo chiti mambo takauya mumusha menyu pasabhuku nhingi tikaita zvakati, nhasi tasangana nedambudziko iri, nekuti muri muruziva. Handiti saka zvanaka kuti tati tiri kuenda kwagutu kuna sabhuku kuna mambo, ende vanhu ivavo vanotarisira kuti tsika ngadzitevedzerwa. Vakaita mwana wavo ari kudzityora vanomudeedza kuti naiwe chii chauri kundiitira ichi. Madzimambo tose chinhu chimwe chete chinowanikwa pana mambo wose kukoshesa tsika. Ndoizwi rimwe chete rinowanikwa pana mambo iroro. Saka mambo wese akaona tsika dzatyorwa anobvunza kuti chii chawava kundiitira musha mangu kundinyadzisa. Saka kana maenda kwagutu ndati pamusha mapaona hapazi pekuroja, hapachinje. Vamaona vari pamusha ipapo mukazovashaya vaenda kunofudza mombe kana vaenda kunhimbe. Sabhuku ari mumusha imomo zita iroro rekuti sabhuku chirozva harichinje, nerinozivikanwa nehurumende. Vanoziva kuti kuna sabhuku chirozva nhingi aripo, akatofa panonzika pagadzikwe munhu. Tobva apo pana mambo futi wedunhu iroro ari kuzivikanwa kuti nehurumende. Saka taziva musha, toziva sabhuku, toziva mambo, tofungwa titorasiswa hera. Hanzi mbwapiri hadzitori rwenyama. Zvataita izvi tikazviteedzera ndikuona imba iyi ichivakika ine. Ndakupa ultimatum iwewe yekuti svondo hagatirege kusvika weekend ikuteera usina kundipa feedback yekuti taita izvi takuna. Kana paine zvakunetsa ndati ndipire, ndiripo pano tibatsirane tiumbe imba yemwana. Ndatenda.